Mukasha mandinenda ukuthi yego Madad. Washi Balata vese. Taro rinonzwika mani dorare dopezorara izvozvi kwakuda uchena ipapo kungondimutsa kuti chikwiba Tswaka. asi wanzi kutswaza kuta sei kutaura zvakanaka uri kuti chiko Sorry chama ndakanga yaza uyu. Amusiye rurimi rwababa kama chaya rurimi rwamai ichi. Kutoa rurimi rwababa. rurimi rwababa kuta seiko pane rurimi rwababa Indorusiya. Iwo ngodzikora kwezuva rurimi rwamai ichi. Tondutaura yavo. unopengerewo Waurunzwe zviya. ndozvaungandimutsire izvozvo zvokundiudza kuti rurimi rwababa rusiko kana Aruri kokupi. Auruziye chete. Tondutaura. ukorinzo Ndababa ndakadzidzwa navo. iwoga uchapenga ipapa pandakakutarisa baba uchapenga iwewe Ai mushando zvarimo. kutomhanya bani Sakuziya rurimi rwababa kupenge. Ndoziya ndizonyasha chama. nyasha dzikuita seko ndozvaungandimutsire zvisina basa vakatowanda kunzuka vatoziye rurimi vangoziya rurimi rwamai chete. Shona rurimi rwamai. ai baba Baba amuruziye. Saka utange ndopenga zina baba. wakutopenga iwe tokupa mapirizi Mushona ndinongoza ngo I love you. Mururimi rwamai rwaunoziya. Ndoda ndinozi I love you baby. Andinoziya. I love you too saka inini kana ndoda kuti I love you too nerurimi rwababa irwo ndoti Ablakesi. ablakesi Yeah. ablakesi Yeah.